taura inyanya makamangarira Peter kuna mambo inyanya makamangarira kuna mambo tamudariro la mambo ndaremba mambo we kushungurudzwa ngemwana wamukoma angu ndakati ndisimewo bhinzi iyewo uyo kubvite bhinzi dziya wosime muhombo wake mumunda mwenyu ere? Eya. Mbuya, ngatitomwe unobatsira tikurumidze kukasa kuzwisisa nyaya yambuya Bhesi. ndiri pano munyina wacho nyaya yakatanga 2020 takatanga ngenyaya yemunda Teresa Munaka ndo pakatanga nyaya iyi mukoma Peter angu aibve kukopa anogara kukopa echiuye kumunda waatete Bhesi nekumhatso yababa munini irino kumabirira echiye kusime mabhanana chechide kuedzana nawo airamba echiti munda ngewangu munda ndakapuwa ndiana baba yakatanga rini 2020 2020 echiti munda ngewangu ndakapuwa ngana baba ndingake mhatso already isusu takanga tabve tiri pari tandisina pekugara paigara atete nambuya Matunduza ndio ane munda uno akashaika uchosiye mukunda wawo Bhesi nakurora amweni acho adaro isusu tabve tiri pari paya ucho wake chimhatso chawo anga atozokura atobhize chikora owake kamhatso kawo kaakandowaka kuti ojaha adaro azogara tagara akavhatiza uchoende Joni aenda Joni akatora long time aasi kuuya akanga asiyana waira anga azvara zviora nawimbai adaro zviya muroora angati atete pamhatso apasi kugarika mhatso yaigara muroora anga apuwa ndi baba mukuru edu James ari pano baba adaro muroora urutambudzika tikati ini ndiri mwana mudoko handizvigoni muroora wakaende kuti uchouya nataita ake anyajochoma angati amukwambo ndakukusiyira naye muri mwana wangu atambudzika chipo mwamuna wake kudofona ururamba Joni asaidaira foni Peter adaro anyajochoma adaro ndakapingira kuti endai kwamutari kuna baba Peter ariyo hazvizukunonoka tikasata ndingatomboedze kofona tiri pabiriji ini ndichobva ndanyepa tikati kune muroora ngatiti atete afa tiri kuronzei nini nemuroora uyu munin'ina wangu ndo ndakuti ndiye wasara manje uri kwamutari wakazoshaika tafona ipopo kwakaneta kwa Peter ngechitatu bva asvika kwa Peter ndobva tatsanangurira nyaya ndo zviripo muroora uri kurambe kudini Alright, zvakanaka ngatidaiso muchidimbo murumangara Peter pakuti chii tiri kumangara Peter pakuti Peter ukuye kushungurudza Bhesi pasitendi yababawo yaakasiyirwa ndi babawo tikatomboenda kuchipinge kukoti tingapuwa mapepa episode titori nawo zvakanaka pane zvataurwa apa ngatikumbirai mukakumbira maoko takumbira maoko pane zvataurwa pane zvauri kupikisana nazvo here kana kuwandudza kana kubvisa? Zvokupikisana nazvo zvese zvataurwa. Chii chauri kupikisana nacho? Chekutanga chandiri kupikisana nacho ndechekuti handisi kushungurudza vacheche avo. Vari kutondishungurudza ndibaba vangu. Zvakanaka, chimirai. Mbuya Bhesi, mwana wenyero? Mwana wamukoma. Hanzi handisi kumushungurudza imwimwe ndiye uyu. Munoti chini kondizve imwimwe? Muri kushungurudzwa yakanga hamusi kushungurudzwa? Ndiri kushungurudzwa. Saka mbuya yaibenzera kuti mbuya maybe kuti vachiti kushungurudza ka maybe vasi kuzokuti zviri kureve chii kuti kushungurudza nokuti ndichidaro inini ka wandipa ma-allegations acho iwayo ese kuti kushungurudza kupwanya zvinhu chicho mbomira Peter pamusoro mambo ini ndaida kubvunza kuti Peter uchiona Bhesi ndibaba ngoti ihanzvadzi inobarwa nababa wako baba waPeter waripera varipo zvakanaka baba Peter ndimi mungatotitaurira mamiriro akaita uyu Peter nemamiriro akaita Bhesi bo ndimi munaka zvino baba Peter ndimi munaka
ari pani baba vari apa bana ndo baba ako yo ikundibereka vashu asi ndiri Dondo arboza ivanonga garane. Ani akatogara newe. Ausitseka netinira tisida izvozvo. Ngatimbopinde munyaya chete. Bozi ndazwa vachiti ava vakasime bhinzi. Asima bhinzi iwe ukazodzura wakabvita kana kuti osima mpo mabhanana. Pamunda apa. Pamusoro baba sorry. Ngatifambe. Asi ngada kutobvunzawo inyaya yekuti iri kumberi bhinzi dzangu dzaibva ere dzawakadzura because tinogara tiziya kuti hanzi kwamambongorima nyango katema chinhu chisati chanasa kuibva makashi ari makashi udaro inyaya inongaite kunani saka ngatiende kune nyaya tizo unokuponesa pamundo rutauro ngezvako ndi babako ngokuti mwana unoinherite zvababa ake ana amunaka ekutanga ndiye ana bhesi avo nana awa ndiwo anokugurira pokuti udi urime wewe sekuti mwana uri mukati saka tozwa baba imwimwe pari kuti mbuya bhesi apo pakabviswe bhinzi munda umwe akapa bhesi ere kana mwe akapa Peter Imwe yajemusi pai baba apita. Munda ukushupa Peter. Ba zita renyu baba. baba Peter shonari Zita renyu. Yosia. Yosia ngozi unongori wenge akauya kuri nyango shamwari ndozikanzikana wari pamunhu ndokumirira kuti wari pamunhu inini ndekumirira kuti wari pamunhu uri pamunhu ijerike wakumirira munhu wari pamunhu Ndakumana ngatipinde nejustice apa. Chinoita mambo mwana uyu haazivi zvaari kutaura. Ndabve tirubere inini nemwana uyu uya pamusha ndakapuwa imba ndimai akati pamba pababaya pamukomako chiakawa turumuzi ndochoaka turumuzi ziya ndaaka turumuzi ziya ndopetuka kubasa ndosiya ana aripo pandakazouya kumba kuya imba yapwanywa watotora marata acho ise kunani kukopa saka ndazouya kupetuka futi ndoswera noizi futi yakutaurwa hekuti Peter uno wauye machi Peter uno warumbire baba mukuru nebhemba akati mamagwere Bamukuru aterengera. aya pendabvunza mabasa amweni acho akambira apo ndiyani taura ito unenge nawacho ndochigumisirwa zacho ndozvigumisirwa pamusha And remember akamusafunga kuti kwazikwai kupoindwa nganhu akawanda kuti kundokutogadziriswa ngatiti goma kutogadzirisika. mubvunza ndabvunza ngekuti baba imupita mwana wenyu mwakampe minde mwakamupa here imwi baba apita mune munda here mwakamupa handina toshagira Kushungurudzwa kwaaya. okay auna kuwa munhu handina mambo auna zvakanaka aya ndiani wako avi aya toba ndiwatiti ndiatete saka wai ukwenda kopinda munda mawa ana baba ako ari wani baba ako ari apo nearapo enda kwaari uenda wotaurwa chaipo kuti anzi uenda wopiwa kana pari paaya siya akadaro zvaakatoita nemurumawo ndizvo izvozvo anditi saka siya akadaro uri kutsvagiriko kuenda kobvita inotini makazhi wakuenda kobvita munda mwemunhu nepako iriwo iwo ndinokuziya pamusoro mbodzasa maoko ndeiti hanzi ndinokuziya ka ndakakurira ikoko ende panogara mbuya bhesi apa ndotopaziya padzasi pezibodzi guru rakadai apapa padera pana chitoma nochiziya zvese takakurira iri newe wacho iwo ndotokuziya une mwana unozi Peter iwo ndokuziva unondiziya taurira chokwadi chirachiripo ndasiya usaitongonga munhu zvotsvepudza zvinonga wazwa zvinotsvepudza zviri nani kukumbira kuti hanzi ndokumbirawo kuti hanzi tirima apa ndiatete pane kuti uite zviro zvokuita ende Ngatimbodai pane pendoda kupenda bata. Imbomirai pane pendoda kupenda bata. Iyo baba Peter mwati mwakabve Turuberi. Mocho wake turumuzi yenyu. Kuti mochombogarepo. Mochoite minda yenyu yemairima apapo. Pemwakake turumuzi. Mwakaka mochoita magobhera ngatidai ndauprofita ka ngatidai baba Peter mwakabve Turuberi. Mocho wake turumuzi yenyu. Panake munhu mumhatso ari baba
panaka pane nemunda wokudini wokurima pemakabve Tusuberi atete anga ari kuri awo anga andori pandika iwo Peter po mumwe wakasime mabhanana ndo munda yanere waishandisa baba ako aya panguva yaakabve Tusuberi ake Turumuzi ngoti nguva imweni munhu uri kutikonzeresa trouble noise yese here ungange ari baba acho aya ngekuti baba Peter haasiri kugara pari kugara Bhesi nepari kurima Peter ari kugara pamutare haasiri yapa ndombera kubvunza soda totenderwa kusuma mukwandisa ndombera kubvunza baba Peter ana pawa here panoti nepawo handina zvakanaka mbomirai soda baba Peter mune penyu here panoti nepenyu saka ngei musina kana kuzoshandirawo naini kuti muzogurira panoti nepawo uyu watawanikwa pata kwaakugara unofanira kutopuwe munda ikweyo vaakugara nekuri kopa wakatotenga kare saka uri tsvake manje kuna atete handadziya kuna mambo wacho wakuikweyo ndakati ndapedza naamunaka ini ndaida kumbokumbira kuti dare tisatenderana kuti awo aana pawo awo kwamunaka haana kupagurirwa asi ngeye kwamunaka pamusoro ndouya futi ndodzoka futi yepamweni baba yenyu chaichaiwo handiti umwe naumwe unogururwa nebaba wako kuzanzi apa nepapa apa nepapa apa nepapa handiti imupe mwagurira mwana wenyu nepani amuna handiti ka saka chitaurirai mwana asiyane nezvekumhatso kwaatete because atete nezvawo hazvisiri zvanhu zvavo iwewo onini pamusoro ndanga ndisati ndapedza naamunaka anhuwe ndanga ndisati ndapedza nawo amunaka ndati akabve kuTribari ochoyawo ake Turumuzi yawo handitika kuta kuti paaigara nekurimepo handitika izvozvi abvunzwa amunaka ndisati ndapedza nawo ochobvunzwa mune penyu here oti handina asi mukunda unapo mustendi yababa avo amunaka acho asitorina amuoneri kuti amunaka anonga ari kunjenga kuti mukunda waone pekugara mustendi yebamunaka amunaka acho asina mwana hasina ngekuti amunaka awo hazi awo mwana wa amunaka ndika awo mwana wa amunaka ndika awo ndi baba amunaka ndika saka ane stendi pachawo iwo ega pachezvawo ana munaka wa 3 years yauya iyani pamusoro order yauya iyani nekuti hanzi baba mune mombe dzenyu 5 ukwanza video chacho mune mombe dzenyu 5 baba mune mombe dzenyu 5 kudaro tinokumbirawo 3 kana 3 dzekuti ndoende ndodini ndorora ndidzo because pendikuda kuenda apo ndozotsverudza baba akati iwewe unoti hanzi iwewe ndikupe mombe nedzako here mombe dzangu dzadzako here senze chomwaizwa indero konana baba munaka ana munaka imini muri tripo kudaro maigara pamba pababa wenyu sadisi faundo pari kutaurwa papo ngepababa yenyu amunaka etisingazi kutomboonawo isusu asi ngepenyu muri masara muri akomana sanditi masara muri akomana obviously baba yenyu inini akakusira kuti iwewe dangwe iwewe number 2 iwewe number 3 ndizvere zvakaitika ndizvere amunaka ari pakati umwe namwe wakapuwe pake zvakazoita kuti akwanise kuuya kuwake mhatso abve kupi kuTribari kuuye kuwakapo akwanise kuti kugara basi paitorera nepaidiki paairima ndaifunga kuti uyu Peter kana akaite problem yaana izvozvizvika problem yakonzeswa ndibabaya vasikazi kupe mwana uyu kuti mugano kuti mugano wepanapa wakamira wakadai ichi ngechaatete ichi ngechapapa mukuru wavo ichi ngechapapa munini avo uyu wodzive pekugumirawo ngoti mimi kana makuti mimi handina kutokuwanepangu pakurima imi muri nambana nini number 2 number 1 ningawo imi mukoma ache uyu ayana pawera asati atama kuzogara pamuchadzere kana kekurira
angatsapa wera Chimbotakara mabvunza kuti anzi baba yanyu akasiya mugurira pari. Munhu kana imwimwe muri twimimi. Baba yanyu imwimwe ndiwo anonasa kutanga kunasa kuziya kuti anzi anangu ndakagurira pakadai. Umwe naumwe titaurire paukaguririrwa. Basi ndizvo because apa takatarisana kaere panoti iwewe newewe uyu mwana iwe uri mwana wawo uyu mwana wawo. pakaka 2 rooms babaya pambori pano ngepambuya mababa enyu kwete pambuya ndizvo amunaka akake turumuzi pamusha pambuya ere kwamunaka driver baba apita andida ndonorasiswa kana makatengwa munotaura inini patondishamisa wenyu kuti hanzvadzi yangu ikaona munda inini ndisina pamwanema zvingadaro ndipo pane nyaya iri apa baba apita uyu ngataurire mwana mugano yawo Baba anofanira kunge ane bhawa. Inini ndiri kutoonawo kuti hanzi aunini amunaka aya ndiwo akakonzerese problem pakati panhu. Atete anokwanisa kugara pamhatso but anogurirwa ngepakati. Saka namasono Peter uno aunini anofanira kuenda amugurire chiposheni chekuti ichi ndicho chedu ichi. Nyangwe ndakaenda kwaMutare. Bhesu wogarawo nechiposheni chaakasirwawo ndima yake. Ndokuti zviro zvihambe zvakanaka. uko kona atinyarare kumberi kuno saka tete mwana wemusha akapuwa tete ane munda wawo saka iwo ari kupinda sei pasi 2 rooms apa ari kuvaka sei 2 rooms imbori mustendi mwani yemwe baba wawandika but baba wakati ane munda iri pastendi pacho ndazwa endo rega tibve tangoisira kuna baba tisati taende kuna peshi baba asarwari baba apa muri kuzvizwa here zvekubvunza vanhu Kana ngazvizwa here zvekubvunza vanhu uko tipindurireiwo zviri kudiwa kupindurwa ndiana baba ekwani ekwamunaka aridzi elendi inoratidza kuti munaka kwese niyabvunzwako kana musina kuizwa tinomurusimudza abvunza taura futi kuti apindure ana baba ndambozwa pataurwa tikudzokere pamashoko ajetoma abvunza kasi baba mune stendi here handiti baba akati handina ndandirwakuti kwazi kutubhalere kana kutapa truberi mwechouya mwechowake stendi pamwakake stendi mwamwakagurirwa here kana kuti mwakadini mukunda wanga aripo une stendi iri kunoti ngeyangu andika mwana uyu Peter wakutoti ndakudaiwo asi imu muri kubvunzwa mibvunzo miviri muruzi mwamune stendi here Peter mwakamugurira here ngoti imu hamungaguri pastendi pamusina kupuwa baba yenyu ndo muridzi westendi saka imuruti family stendi andika but hapana penyu pamwakapuwa mwamuri truberi kwenyu saka chitaurira kuti pamwakagurirwa ndi baba yenyu ngepari peshi. Inini ndinoda kuti hai nyaya yestendi paida kutanga kuoniwa baba amunaka chaiwo ngekuti kana mukati baba yenyu ana baba akagara apa handiti baba yenyu akashaya handiti stendi iripo baba yenyu anobvira amugurira imwe sakomana imwe handiti hapana wakabvira agurirwa zvako bata nemukomana uyo tete handiti ari kugara pamhatso pawo pairatidze kuti ngepababa ngatiti ngepababawo namai awo paakasirwa idini eigara saka tete ane right yekugara ende hatitomboati ibvaipo tete totally ngekuti ndipo pari baba pavo saka zvadini kuti imwe mukana mamusina kugurirwa stendi ndiana baba yenyu kuchibva nhasi moende kokamurwa muri 4 here kuti muri 4 kuti iwo mukoma yekutanga penyu apa baba munini penyu apa imwe mubaba ane mukomana uri kunetsa muchizomugurira penyu tete andori nepawo
awo paakabarwa ndimai awo nababa awo andori apapo imwe tenge kogurana stand kana kuti iri 4 pieces mogurana 4 pieces dzisikabati paatete ngekuti kuna akunda achada kuzobvawo kwakarorwa kuye kugara kana kuvhaka achaazona nekudini nekugara saka imwe peshipatauraka waita sekunge tezu unogara pamunaka inanhu pamunaka anogarisana nawawo muri kuti baba mukuru wacho handitika awo mukatarise paanogara baba mukuru wacho awo ari apo ari pakati awo paanogara neminda yevanorima kana kuti yevairima imwe yacho takatokurawo teitofunga kuti pamwe ngeyawo asi isitori diyani yawo handi mazona iri yebana musungo zvochozobara yemaconfusion kusvika zvozozwa anhu inosuduruka ino asitorinawo chikamu hechekuri chekwamunaka kwakani kuti nditi ino kwamunogara kwakani kwainga kwababa yanyu here kuyakuyani kana kuti mwakazozvitsvakirawo pemuri payapani asi padzingo pacho panozi panadhoisa ndika dzasoseka adzitorinawo munhu uri kukonzeresa trouble wandika kunoti atete bhesi nababa apita ndo matrouble cause ari kukonzeresa kuti mumusha munaka uite disorder yekuti munhu oti kwai handina stand asi mukunda unapo pekugara baba mukuru acho stand yake kwamunaka ahanawo. Thank you Asesa. Regai tidzoke kuna baba ekwamunaka anoti baba vana venyu munawo imimi anhu ekwamunaka imimi awo ngewo kwamunaka vesa muri baba imimi pasitendi yenyu mwakapa here ana umwe naumwe pake maringe nezvinotaridza kuti uyu ndiwo kwamunaka mubvunzo ana baba hanzi mwakapairana yenyu panoti hanzi ndio penyu hanzi gurira mwana wako nhaka uchinguzwa mwakamupa here kana kuti baba tinovaziya ana makapuhwa here penyu panoratidza kuti awa handi baba yedu pamunaka nge apa pandakazwi inini semwana ndiwake apa waka semwana ndiwake apa ndowaka semwana ndiwake apa ndowaka taura ichi baba amunaka ndi baba apita ndoda baba apita iwo richigumisa tochokwadi pamusoro ino handina kumzoni ita uyo ari kuti handina babangu akapa saka inini una mwisiki baba alright maona hayo hold on nyaya yauya pana baba dare riri kwakwa kugadzira zvese sanditi matambudziko mune mafi enyi baba nemwana imwimwi enyi imwimwi baba nemafi asikafaniri kuinvolve panyaya dzeminda ngaigadzirwe ari mafi enyi kunetsana nemwana wenyu kuti chichikuitire kuti munetsana chakuda kutovhenekwahe ngedaro kuti chinomboita kuti mimwe kuti mwana uyo ati baba handina akafa iwo ari apenyu chiinyi asi chete kuti nhasi nyaya yamangarwa panapaka ngekuda kuti ava vanga vari sefi ava tete vanga vari sefi hatizozvizii avo vamunaka mbose mapepa idzi vamunaka ndoza pane imba yekuende kubore hwire ngeani makapuwawo ndiani stende makaipuwawo ndiani zvakaitika ndezvekuti vana mukoma vaisi vanga rumabasa vatete ndio vanga varipo visarana mama ini ndauya ini ndabva kuhondo ndakada kutsvaka pekugara ndati mama ndauda kutsvaka pekugara ndikati chienda kwaatete wede kutaurira tete ndoda pekugara atete kumzenyanya musungu nao zvadaro kwei wakambototi apagari saka ndoita sei indobva ndasimuka ndasimuka ndobva ndaenda kwamazhokota maweni ndivanzi iwewe saka senda wakaiona kupi uyu ndikataanonaiona kuzasi kunogara ana mupengo chichi zvikanzi iwewe imeni kuti mai vanosara vegairi ipapo mai ana mushengeti uyu saka mai ako akarware unozobva nesadza iri kubvawo uchiwa pamai ndikati saka ndodini ndikanotsvaka pekugara ipapo iwewe zouchiita chiende kuna tsangamidzi nenyaya yakwei ndabva ndasvika kunani kuna baba tsangamidzi ndobva ndotaura nyaya yangu saka zvakabva zvangoita lidetedzi kuti saka iwe uri kumbosiyana nenamai yako anti hapana munhu vana mukoma wako vari kubasa vana nhinga vari kubasa saka ndochiita zvikanzi
ndichada kuratidza inini. Asi patori neminde pemunotogumira kuti pamugano kuti ndogumira apa musikapindi mwatetebhesi mugano nyaya yekutendesa pepe mundu watiri kurumbira waka mundu amudiki anditi vane mukomala vakati zvitongati because pekutogara vachapana otherwise nevazukuru vedu chaipo kugara pana so far tine vana 24 ipo pakachinjimbo kaya vakomana 10 vasikana 14 panogarika here pakadada inino mai vacho vanga varipo zvikandonongoringa wakapisika diki kaya ndipe ndoda kumbira imwisana baba mnini munokwanisa here kukomodhete iyu mwana wamukoma yenyu asina paona baba vakane chii haasi kuwirirana munogona here kumuakomodheta kuti chigumira apa mwana wangu usasamuke kwatete ino nebaba munokwanisa here kubatsira papa alright mirai ndipindure nyaya iri kunetsa kune mukomana uyu I don't know ma chikuti ari kuwirirana baba asizirikozwi uende kune ava mirai ndiyedzekutsanangura atiri kubva muposition pamusoro baba ana chawo baba abvunzwa zasi pane magurirwa here kana akatogurirwa akagurirwa uchotengesa nezvikwawo anditika munhu ngasauye kwani kwatete ndeti ngasauye kwatete munhu akatogurirwa anditi nepakeo panoita zindo pake uruchageko hold on ndokumbirwa pane pano uchiri nechekutaura here kukuru ndede kuti kepazi baba yakape tools pastendi pamhatso pawo padziko pawo uyu mukomana uyu uchozoende kobvise ane mhatso yakabvise maseni akusi kuziva kupata pepende kugara ngepaidziko hangu ndakuti masike pende kozvakirwa kwani ozvibudise kuzvakire kwangu ndega inini aunodanichira zvinisazvinangwana zviro zvakanaka baba ako naari mubvunzei baba ako naari ungatambuzwa kuti hanzi waiti baba angu akafa baba ako naari inini kwakutaurabari baba angu avo vakagara pakati avo baba Josia kozvaiti akafa handina kuzitaura izvo zvirimo mapepo zvirimo ngazvibude mapepo kana meida kubatsirika kana meida kuzoshandise munda here kwamunaka uko pano ndobve kutoteerera pano handereka musaisvitsa pakukata nyaya iyoyi nekuuya kwakuita kuna aya atetaya wakati baba ake akafa tatozwama baba ako ana nesitendi kuti baba ako ndiwo acho heyawati mwana wangu asi musatomboisirira ndizvo zvacho zvaari kuvhiringana ndizvo izvo amuna kogurugwa seii baba yenyu makabarwa muri anhu anganai muri mayanani muri apo padzasapo talkative futi very talkative imimi baba yenyu makazvarwa muri anganini muri 4 baba yenyu akamugurira pari nepari umwe naumwe ngatauri paakagurirwa baba ana kuti guriro munotaindokara kana baba chirima mundu kwababa unoda kuchishirwana amusati zvako zvikugurirana saka unoda kuchigurirana musati kwai mwana anamba kuti unoda kuchigurirana kana dziri nhakwe inozolend redistribution standing yababa yenyu and mukazwa mutungamiri echitaura kuti ndiroda kukudhivhaitirai pastendi yababa yenyu umwe naumwe awane chake handioni challenge yekufunga maningi nekuti urikuda kuona chako wozosake kowedzerera woende kowedzerera zvinodakidza Peter Peter Rose Peter Peter nyangwe hako manjoti hanzamba itogurirana mani kogurirana munotogurirana
Asi manje babako anape kugara. Ndio torwira hondo za babako. Babako anapo ere kugara bani. Ana asi iwo wacho unako kukopa ka. Sija ndila kuda unayo pambele. Baba ngirani kuona. Yo chinyarara. Totomboda hapa. Ndo pasina minda. Ya. Ndio aya kasara aya. Yo sopinde kwa baba yako. Wewe unaenda una baba yako. Oda. Imana mnaga. Oda. Musabva makaronga umba kwenyu. Oda. Kerere justice. Tokwanisa kana kuti mwende mogurirana mimi. Baba yanyu ndo anga ari murizi wepo. Totanga kuti hanzi imwimwe akabarwa ni baba yanyu. Azukuru aya kare. Kana uri muzukuru. Unotombonyarara wositona pamberi kana kuzitongodini. Totonakirwa maningi mwakatotenga kukopa. Mwatenga kukopa mwakatoona kuti hapana changu pabore uri mwana wangu. Ine chapa baba chilipo. Kopa. Unazopazwa. Itori ya baba urwira baba. Baba tendai mwana wenyu kuti wandibetsera maningi. Vamwe kanonyarara wafuta. Wakwira cha baba wake wakuiwa. Unopinda mwa baba yake. Atichaziba inotongwa ngeza. Baba chatanzi oda. Baba charutaura wani. Atanzi nditi mune mapepa akabvetu kuti anzi baba angu akatofa ina na baba. Anokakatofa. Saka uyu musamuchengete zvokunga kumugadzirirawo. Justice is justice. Kana waitadza kuna baba pamberi papa bako ka ndezvako na baba vako. Aiwa pamusoro izwai. Nyaya kuti anye kutaure masoko anonyeka kubudisa written wake andika. Tode kuone painyorwe agreement yekuti Peter unoti kwai baba asi yangu kuti idare riri. Hakuna chiro chakanyanya kudaro kwa mwachizwa. Kuti kwai murrai tode kuona kuti bepakariona kupi. Iye wacho. Pamusoro ndi wedzera kutaura. Iwiri wanyora wiri akafojera bepa iri. Ipepa ri. Pane pepa rari kuti ini ndakapuwa plus. Nyaya tiri kudetsana naye nemukomana wekavo. Ndeye kuti right. Akasvika pamba ipapo zvakanaka tikamugashira zvakanaka. Right. Akatema mabhanana ese, mengo yese. Michero kaida kurikiwe. Isabotejiyo yeka. Right. Adaro asima michero yake iye. Asima michero yake iye haachade kuti mupindwe mudyiwe neumwe munhu. Ndio nyatonesana nomufana uyu. Akatorwa makazi kuna mama. Right, mirai. Akata ane bhemba rudo kutemana. Kutema vanhu. Uyu akada kutema. Eitema kamuda usiwana baba. Lake siria leo. Mayako ya baba. Hausi mbuzi zwazo. Mayako ni wana baba. Oda mgatumu. Oda mgatumu. Oda mgatumu. Oda ba. Kumbozo hapa pana ari kutaura. Katiterere pana ari kutaura. Pana chingwepo. Oda. Chingwepo. Oda. Mwana ana simba. Musikazi kumupa inu. Mungamupa inu simba, mwana ana simba. Imwimwe ndimwe munoda kuhine mwana, ndimwe mukuru wacho imwimwe. Hinai mwana wanyu simba. Ndimwe akune kwaanopenya mwana uyu, unopenya imwemwe kuti baba, tipei. Imwimwe ndimwe munotama. Muchizotata mupei mwana. Ndiri kuti ye Peter manje. Peter Peter ane musha wake kukopa. Akubva futi kukopa kuya pamba yangu yemuri kutaure kuti ndabanga akugara imomo. Amuna kumbomira. Ndaenda kumbodai. Yaino tonga ngengwe. Amuna Mozambique imomo. Amuna. Mai a Peter. Mai a Peter. Mai a Peter ari musha mwenyewe akaparara. Fazenda. Makatosiyana. Muno umwe musha umwana muno umwe mukadzi. Ndoda kuti tionesane madhodha. Ino pane zvinoitika anhu babarika mazwa kuti kana mai afa umwe akazorora umwe mukadzi vana haasiri vanake. Poitaka kuchituka na mai kuti ori baba vacho zvakatofanana baba vacho akatofa ngoti baba vacho adini haandioni. Ngoti aya baba azotambepo amusimwere mune musha kwa mushadzi. Ndewe unomucha kwa mushadzi ndewe. Wameshaika. Imi makazo mwake chidziro ichi. Mwaya kana mai Peter ari kana hasi mai Peter. Paturu muze mwakake. Unakazanga naka. Miradi batsire ipapo. Oda. Unakazanga naka. Unakazanga naka. Ai na meu.
Okay, ana acho napi nani? Anangu ndio haya. Api. Pito na mwenye acharu. Api. Mwenye wacho miru. First boni na Mwenye wakashaika imbira mkuru wacho. Mukazo kutanga nani? Mukazo chitu nani? Chite imbira mkuru. Uje ya uyo. Uje ya uyo. Wazo yakashaika tu. Ni msikana ali. Okay, pasara kwa mananga oda. Pasara kwa mananga naye kumatse kutanga. Tu anina. Love more. Bangeti. Okay. Wechitu. Ndio first born kabari kwa Peter. Ayo. Tora mukadzi chitu wanitora ana bani. Ana mwana. Ndutaura ngati wekutanga wakafa uchitu wacho utodini kuti ndutaura chitu wacho. Ndutaura ana ake. Ana. Saka chama vitoka ule. Izwai nyairi hapa yetiri kuda isiso. Uyu uri kurwisa ngenyaya yelendi. Izwai masesas. Tirudo kutore chiro chaicho kwete kubvongonyedza. Zviro zviri kuklemwa ngeawo ari kuti tiri kuvhiringidzwa ndiPeter uyu. Pamba petiri kugara. Peter mwana wana baba ari apo. Asi haana kunga akapuhwa stand. Zviri kutiratidza iwo pachezvawaya acho kuti haasati apana mastands kubva kuna baba wavo wakaabereka. Handiti here. Saka ngenyaya yekuti uyu uri kunetsa ngestand, tiri kuti imi muri kutiti chii nemastands kuti baba avo na baba anani weye imimi akomana ana aamunaka kuti umwe naumwe awe nestand yake kuti chiri chidoko uwozogurirawo mwana wake. Kurana kwakanaka maningi kudaro. Uyu unofanira kutoona kurana kwakanaka kudaro. Asi ndoda kuya kobvunza manje. Ndoda kubvunza mubvunzo unoone kuti hanzi. Atete mwabazo tio go pasitendi lese rakakura kudai. Anacho imwe abo. So just imagine. Ana mkoma yenyu ndo wako ya kunitsa mastendi. Ana mkoma yenyu acho hasi kunitsa mastendi. Mwakagara pamba ya baba yenyu. Imimi zitete manje kuchimvhiringidza ana baba amweni ese haasi kutombotaura oda ngatumwa akomana ngatibatsirane kufunga ngatibatsirane chinodiwa isolution kuti kunange pape imbopai ati mbekwe pamusoro tingaswere ngenyaya iri simbo ngatimbosiye mwana Blessing na mukoma ake ngande kombogurirana kana wagurirana iwewe wozile pastendi ya baba yako yagurirwa zvega izvozvo zvinochida oda inyaya yatokukakare yakukakare zvinoda futi yebaba acho echiwirirana futi because kuti baba angu akafa aterere mukati umu handitere tonerarare mutaure mini motaura kana zvichiti zvendurira zoda kutaura kaere uye zoda kutaura kuti hanzi iwewe wakando apply futi yemapapers ako kuti hanzi baba angu akafa handiti nhasi futi yewauya futi babako ndiwarapa iwe kuti hanzi ngandipe munhu unasopazwa ini ndokumbirwa kuti hanzi kana zvichiita zvazvera ndoti ndimupe mupurisa ndamupa mupurisa muri kuenda musangana paground musi wechitatu masangana paground musi wechitatu munasa kuenda kuonesana nyaya yemiganu dzenyu pasina kana hanaya kana newewo yo wakapiwawo pako mambo ichinga ichitaura unozisa makopasi mambo ichinga ataura unozitaura wako anditi munhu yeye then muonesana muri paground mungakwanisa ndingana kubuda kunze mwabuda kunze then tumupa mupurisa uyo yenyu mbomubudisa yenyu pazvinhu zvacho izvezvo zvinhu zvenyu mimi nababa yenyu iproperty yenyu nababa yenyu mapazwa kana ichidawo kutsvagawo zvake ngatsvagawo zvake azozvionawo mangwana maita basa chibudai kunze muto Dojipadora
Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,